advocate Nelson Chamisa vari kutauridzira kuti havasi ready kana kuti havasi kuda kurivenja vanhu vanogona kunge vakavatadzira. Dhume makulu, the nyaya meditation is back ngemusana. Ndasangana nenyaya panapa papage raadvocate Nelson Chamisa vakanyora paTwitter nepafacebook pavo vakati seek peace with all men, pursue peace with all people and holiness, without which no one will we will see the Lord, where some chosen hate and violence choose love and peace. Be a peacemaker and a peace lover. Depart from evil and do good. Seek peace and pursue it. Never seek revenge or evil. Never seek revenge or evil. Ndo mashoko abva kuna advocate Nelson Chamisa. Takatarisa situation zvese zvakaitika, vakaita sei vakadzingirwa mamwe manhigirikini avo muparliament ndobva diswa panhingirikini pacho already vakabirirwa maelections sekutaura kwavanenge vachingozviita kuti maelections abiwa. So vatoda kuti havasi ready, havasi kuda zvekurevenge, vatoda kutogadzira peace, vada kuita peace nevanhu ivavo. Ndo zvimashoko ari kubva kwavari kuburikidza nevhesi ravaisa, nekuti munhu anotaura zvine uchenjeri, zvine wisdom, vatotaura kuti aripo pakuvaka vanhu kwete pakuparadza, kwete pakurevenge. Ndo nyaya ndakakubatirai nhasi panyaya version am the nyaya meditation. Ndinoweka nyaya kunge meds. I'm out.